Right. Apa ndirayo tanga nekuruva salute yatairova paMozambique tichiri kunzi mahudhu. Zita rekuti hudhu rakabva pakuti taigaidha nembwa nepfuti. Imbwa yatikati pfuti yobva yati dhum. Ndo pakabva zita rekuti hudhu. Vavepo vanonzi magadhi avaenda wedu vakasimba vakabata mbavha kola witi dzi kudai vanobva vaiti chibhakera ga inobva yati dhi. Ndo pakabva zita rekuti gadhi. Iri rekuti ana mahobho rakazobvawo pakuti anochengeta zvinhu hobho iya ari 1 ndosaka vakazonzi ana mahobho. Sareka ndikuroverei saluti yacho ana mahobho. Achikicha waza frete kwetenjani. Bang bang. Attention. About 10. Forward march. Majezi yacho ndanga chiri forward right. Munhu akazvarwa nguva yekunaya anonzi Nyson, mwana wemuroyi anonzi Lloyd, vanhu vanoroya vamwe ndo malawyers, mwana weRoger anonzi Rogers, baba anofamba everyday netsoka ndo mastep father, kana vari amai ndo step mother, munhu akashata kana ari mukadzi ndo vana Shatrishi, kana ari murume ndo vana Shadraki, munhu murefu anonzi Target, munhu akaona anonzi Skin Tight, anotora asina kupiwa ndo matoristi, munhu anoita upenyu hwekutiratira ndo vana Trison, vanopusha mabhara ndo mabarans, vanogaisa ndo vana Gaison, vanotengesa mabhero ndo vana Abhero, vanochinja mari ndo vana Mariana, vanotengesa mazai ndo vana Agnes, vanotengesa mabhanana Barnabas, munhu mutema anonzi Matemai, anorara pasi asina mubhedha anonzi Mambaira. Kusiyana kumalevels ikoko kudai nibatira. Chichaitika. Yes, it can. Unajasa zanei. Right. Apareka ndikurovere national anthem pasi papanjiridza keyboard. Simudzai mureza. Ndendloro. Right, number 1. Zamavura ziri pere pere. 1, 2. Right, 5. Number 1. Lodgement. Number 1. Oh. Number 2. Phone. 5. Chekupedzesera. Zivharo ndinorova chero bhaketi rakazara svika rapera dhwava. Mazuva ano ndakutoda kumedzera muvharo epoto kuti zvivharo tudiki. Yobva yasvika teme nhau. Saka watomedza zvivharo?
Ndapenda kwete zvekunyemba. Zvitori zvidiki kani pane zvimwe zvoumeza. Zvakawandira. Right. Yobva yasvika teme now. Right. Nhau dzedu tinodziverengerwa naComrade Ganda remhiripiri mukadziterera munovaviwa. Comrade Derere vasungwa parodiblock wePahuro mushure mekunge vabatwa vachiita overspeed naComrade Musuwa wesadza vachatongerwa kugara mujeri guru rinonzi stomach vozonopikira upenyu hwavo hwese kusewage. MuZimbabwe makawanikwa shortcut yekubika tea yekuti unotora masamba woisa mukanwa, wotora mvura woisa mukanwa, wotora mukaka woisa mukanwa, wobva wagara pastovhu inopisa zvobhoilira mukati. Pane mabhasikoro matatu arovana paZBC Mbare obva abvira, saka mapurisa vatori bhizi kutsvaga nyaya yacho kuti vanhu vatsvira mukati memabhasikoro aya ndanani. Comrade Kwarire vari kukumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe muvabatsire nemari, vari kuda kunorapisa mwana wavo kunze kwenyika kuHopli. Pane T35 yanga yakatakura masahu yarovana nepickup yanga yakatakura chitunha. Chitunha ichi chakuvara zvese nekufira ipapo. Vanhu vese vakafa gore ra1972-2023 pari kunzi pakaita mistake. Vanhu vari kunzi vaifanira vakafa ipapo ndimi vapenyu, saka vanhu vavo vari kumuka mangwana imi vapenyu mobva mafa. Nhau dzamakadai kuteerera dziri kubva kunhefenyuro yangu. Sports news. Chikwata chinoti Zimbabwe nemaWarriors zvaita mangange 3-1. Vakomana vanotambira Zimbabwe vakavira bhora mudenga, nazvino so bhora rora risati radzoka. Weather report mamiriro ekunze. Zviri kunzi vagari vemuZimbabwe budai panze muone zvakaita panze. Ndo mamiriro ashe panze ndokona ndo weather report. Ndiko kupera kwenhau dzino, toenda munhau dzedu mururimi rwechindevele. Zindava uzifundo ngupapa vadhodho. Upati ntambo ulokuzenu mungameli nkulunkulu. Ziyapela lezi ndava. Zvakazomboitika rimwe gore. Ndakatoti ndini zvangu ndiri kufamba maokei, ndiri kutenderera ndiri kutotsvaga chekuba. Ndakashayiwa chekuba, ndakadarika nesaidi ranga rine magesha soap, ndobva ndatora 1 ndobva ndaisa muhomwe, homwe bva yazvimba kudai so. Ndakutobuda zvangu padhozi kanzi bamnini uyai pano. Hakuna $US rinozvimba muzvimbiro wakaita homwe dzenyidzo. Ndakabva ndati speed kutiza, magadhi vakamhanya vakanditadzirira. Pandakaona kuti kwakuuya polisi yemabhasikoro, ndakangonosvika kupinda mudhavs. Ndobva ndanorara pakati pezvitunha, uku chitunha, munhu nemunhu anofa nefesi yake. Ndakatarisa anga ari pasaidi pangu, anga akadai so, anga ari uko vhani. Ndobva ndaenda pakati pavo ndakanoti polisi yakanoti vava mukupinda. Yobva yatanga kunditsvaga, bva yandishayiwa, yobva yambodarika nepanga ndiri zvika ofisa John ka kana ari ndo mafiro anoita vanhu kayaka. Uyu munhu yakafa rafu, munoziva. Saka mapurisa vakangwara, vakabva vatora bhuku ravo vobva vanomira padhoo. Svika nhasi hatisi kuda zvitunha zvinotiza apa, toda kuti makarejista mukuzinzwa here zvitunha izvi. Ndakaramba ndakarova serious. Page number 1 zvikanzi chitunha chinenge chanzwa zita racho chosimudza musoro kana roko. Page number 1 inobva ranzi zvitunha zvese zvakafa nezuro semudzai musoro. Ndakaramba ndakati page 2 zvikanzi pakashayika chitunha chinosimudza musoro kapaka. Shudhai zvitunha zviri apa zvese zvife. Ndakafunga chitunha chinofa futi kechi2. Page number 2 inobva ranzi zvitunha zvese zvafa nhasi makuseni, kusanganisira nechiye chapinda muno chichimhanya chirimwe romo risati kushudha ine futi. Ndakabva ndati zvikanzi yapano ndiwe tiri kutotsvaga iwewe. Ndakabva ndatosungwa ndobva ndaenda. Hey, hello.
Makadi zenyu tiripo hedu makadiwo isinofara tokubatsirai nei uye zvamboita seirini nezuro nguva iye ndini ndambuye. Ndini Mr. Sadza Gomo Supu Dhamu Chingwa Hobvonzi Tomatoes Papa Dhodho. Nezuro ndo pandakatobvawo kutambira komi bheki kubva kumusha uku. Zvichinzi pane mwana ashaya. Tsaona yakaitika mufunge but hapana munhu akakuwara. Mwana rega ndakangokuwara akatoadhimitwa kumba kune zuro mukicheni. Halo? Muchemberi. Takabva tamutakura akakuenda naye kuGomo Hospital. Akasvika nekupiwa mubhedha. Saka chasara ndechekuti nhasi akaita serious. Anogona kutopiwa futi nekaodrop kacho. Halo? Muri kuda nhamba dzedu dzefoni. Torai dzinoti 0773. Dzakwana dzimwe dzakapera nekupa vanhu. Mimi torai dzasara mozondibata ipapa. Halo? Foni yanyu yapera. Chimuzere chabara samuzere. Mbona ngati mama yetu mwana ndani. Mwana ndani pusha kawisa zinombelika. Ndo zvanchatoita. Ndandopona nyucheka zinombonarika. Munouya muchindiona. Mwana ogera apa mukongo nambogara nayo tongogara rimujikeni. Uya anogera yanga itombonisonda sori. Iripo.